vanhu muri seiko? Ndoda kungotaura nyaya yababa Shero yandambotaura makuseni. Chekutanga ndinovaremekedza, ndibaba vedu, kuna vamwe ndimukoma, kuna vamwe ndisekuru. But ndinoda kuti ndiexplain mbijana kuvanhu zvamunofanira kunzwisisa. Kuti vamwe kana vari mukuchema haticelebrate kuti panext door penyu pane nhamo mubatidza maspika. Mutanga kutojabula zvisenze zvichidaro. Ndopa good example yekuti zvakafanira kubhora chaiko bhora rekutamba World Cup. The reason why Russia yakanzi yafanira kuwanika World Cup nyechi yehondo yekuuraya vamwe. Russia iyo iri kuuraya chi? Yauraya vamwe. Ndosaka isina kuwanika kupi? Kubhora yakatobhanwa kana neFIFA. That's the same zvatikuita kuma-artists eku-South Africa. We don't want them. Yes, of course. Yes, we preach love and peace and unity. Chirasta ichocho. But dusamizona even kana kuJamaica kwacho ngona na Peter Tosh vaingotaura zvatikutaura zvana Peter Tosh kudara. Venga sina mafilter vaingotaura. Chero ukandivenga ipapo chona picture izvo ndiri kutaura venga. But inini handisekerere zvakapusa kudaro zvokuti vamwe vanhu vari kuchema ukoko. And then vamwe vanhu muda kuita show yamakadzi yekuti makadzi ari kuya gara umba kwako makadzi atinoda kukuona. Chero mukati munomuda kuti hatisi kuda. Posi kuna vamwe vanhu vakurara panze vari mumvura ari kumbotaura nezvazvo makadzi vacho. Vacho write mashows vese muri kumbotaura nezvo hapana ari kumbotaura nezvenyaya iyoyo. And then you expect us to keep quiet. Vauya vanotora mari dzakawanda munyika medu, vanhu vari kutora ma200 300 vachidzokera navo kumusha kwedu, but ma-artists edu they are being paid $100. Artist hana mari yekubhadhara rent. Iwo artist wake uri kunyarara ukuchema tende ndinonyimwa mashows muchisiya vanhu vachiva vakadai so. Time mufutika pane pazviri redi zvatiri kutaura izvo. Zvinogadzisa zvakawanda. MaZimbabwe muda zvitange makadzidza yanzitaura zveCape 3. Cape 3 tataura kuti tinozvitaura. Ende nguva ino haisiri nguva yekuzvitaura. Tototaurawo zvimwe. Hanzi akonzeresa wacho ndiwo anofanira kuti unange wetaura akawakonzeresa wacho. Kwete tansiringe tichitya. But hatina watinokwata, ina ndokwata. Chero ani. But asi apa ndiri kungotaura nyaya dziri kuitika kuti vamwe vanhu vari kunaya vari panze. And then muexperience ranzi muda kuti jamba maspika. Pandakazotaura mufana chuma vanzi wazodhipisa ndezvenyu zvanonga achitenda dhipisa. We don't celebrate vamwe vanhu vachichema uko hatiite izvozvo hazviite. Ndosaka Zimbabwe chichidheererwa nenyika dzakawanda nemaSouth Africans ichizosvika pakunzi tiri makwerekwere. Zvimwe zvakapusa izvi haizvi ndozvimwe zvakapusa zvinodivhaidhana pachavo. Iwo kana kuti zvinhu zvavanenge vakabatana kwavo kwedu unotiitira mhando unokuti vataurire kuti nhingi ngasauye kuzopefoma. Hatisi kudaka. Musati force. Hatisi tomboda kuti auye kuzoita sei? Kuzopefoma hatisi kuda makadzi. Kuti makadzi auye kuzopefoma hatisi tomboda kutombomuona kana aka1. Nyika yedu toita zvatoda. Baba Shero ndakumbirisa hangu. Muri mukoma wangu, muri baba wangu. Muri sekuru, muri zvese, muri extra basso, muri chibaba chedu kumagitari. But for the meantime, hatidi kuzofugura hapwa mukuru. Hatidi tizoluza respect nemi. Pakadai itewo zvido zvevanhu, makati zvido zvevanhu kunyanya, band nderevanhu. Itai kuti zviite mudara. Chero mukaisa mumwe munhu show yedu endera mberi kana akanzi azopostponda zvaizvozvi makadzi ombopostponda zvaizvozvo. Oziya kana kumberi mozoti hakuzoita show yedu namakadzi kumberi. But for the meantime mweso makingwazi kana Simon Mutambi ipapo. Vanenge varipo mweso vamwe sungura. Hatidi kuzofugura hapwa mukuru. Thank you so much. Thank you muri eZimbabwe. Ndaona pa social media kuti vanhu vari kumira. Inini chandotanga ndichikutaura ndechekuti ndikurwadziwa nekuda kwehama dzedu dzekuSouth Africa dzakawanda. Vamwe ndakaona vachinaiwa nemvura vari panze. Vanhu vari kuedza kuti vararamewo vachengetewo mhuri dzavo zvakanaka. But nekuda kwekudaro vanotizo vaendawo kune dzimwe nyika kuti vawanewo kuita se pekuti pararamiro vosvika ikoko vobatwa zvisiri right. Zvinhu zviri kundibata maSouth Africans the way yacho vanga vachiita vachibatwa hama dzangu dzekumusha hazvina kundifadza. Ndafara chinhu chaitwa nevanhu kuti tamira pamwe chete semhuri yeZimbabwe kunyanya panyaya yemafikizulu nemamwe vanhu vari kubva kuna South Africa. Ndoda kuzvitenda nditi vanhu thank you so much. Ini ndiri mumwe wacho wofuti ngachimiramiro nenyaya idzodzo. Chandira ngotaura ndechongoti hatidi vanhu vane vachipefoma munyika yedu kana ivo vasingatido munyika mavo.
zvangu vachita maSouth Africans. Havatide, vanotishora, vanoti tinonhuhwa, vanoti tinonhuhwa sweti, vanoti timakwerekwere, tinopiwa mazita akawanda nekuda kwavo. Saka ivo havasi kufanira kuvapindawo munyika medu zvatokwidza so. Hatisi kuda kuvaona muZimbabwe maSouth Africans. We don't even want to see you South Africans in Zimbabwe. You're beating our people. Vanhu vangani vamauraya vanhu kuZimbabwe. You've killed a lot of Zimbabweans in South Africa. And we are disappointed in you, even in the government of South Africa. Muchiona zviitwa zvakadaro izvozvo. That's so wrong. Ezvinezvo munoziva chimwe chandoda kutenda ndechekuti inini izvi hazvinei kuti nepolitics izvi. Vamwe vanenge vakutozisa kupolitics. Ini handisi kuda kuzisa kupolitics. Pandakaona hanza Dr. Tagwere vachizonobvisa 1 million, I was so impressed. Yes, of course. Kuti vamwe vanhu vabatsirikane. Tinozvitenda zvotanzi mari yakazobva kupene zvandabasa nazvo. As long vanhu vabatsirikana kuti vabve pane imwe poseni vaona chikafu kana chokudya. Because hazvibatsiri kuti hanzi nokuti mari iyo yabvisirwei. Apo munhu akarara apa, munhu ari kutofa. Ari kurohwa, ari kupfurwa nepfuti. Isi takangoti asi ndozvinongoita zvemaartisti zvedu zvekuZimbabwe. Yes, ndakutobata futi maartisti imi. Maartisti edu kuZimbabwe muri quiet pasocial media. Hapana, ndiani mumwe artisti ataura. I think Baba Harare vataura. Mumwe ataura ndiani. Hapana, kunze kwangu inini. Hapana, wese handina ndiri kutya ndiri kubata wese munhu sanonzi artist. Chorani. Chorara hama yangu choroti shamwari yangu. Hatizvide izvozvo. Chenyu chamunongoda chete kupiwa zvinhu. Pakanzi sevekino vabvisa zvinhu. We thank you sevekino, we thank you. Ende mamiramira, ende muri kubatsira maartist. Asi pakadai so makanyerera kuti zi. Chechere munoda kupiwa. Vanhu vacho vari kurwa kuSouth Africa vari kudzingwa ndo vacho vamunoenda muchinoimbira. Ndo vacho futi vanouya kumashows kwenyu. But pauri kuda help, you are just quiet maartist. Musashandise vanhu. Ndosaka paya mazona pandataura yaChiu Master Pepe. Ndikati mfano wangu usazvitsvagire dzimwe ngozi. Because mukatarisa kuti iye Chiu Master chako futi. Nini ndotaura nemazita chako. Ari kuita show ndiyake, ndiye ari kupromota show yake, ndiye label rake. Iri kuuya anonzani mfano wekuSouth Africa. Ndinotaura ngati ngaabvise munhu iye. Muzviparira ngozi. Mune munezodza munenge makapara mozoda kuti vanhu titaurisane basa manje. Nebese maartist munhu wese anoziva kuti ndi-artist. It's your duty to protect your citizen, because kana uri muimbi wemuZimbabwe. Koba chipas. Yes, vanhu vari kuuya pashopenyu tibvisire makadzi uyu. Show yenyu hatinoti ngaimire, inoenderera mberi. Mungoisa munhu, moisa Felinandi, moisa wamuda kuisa chero ani ikoko. Odesi, mematani muri kunzana naCTC, ari kudei naCTC, ari kudei naCTC. You love him, but ngagara mumba kwavo. Kwavo vari kuti dzinga, vari kuti makorokwe tinonhuhwa. Kweta Zimfest yeku-UK kushedzawo maartist ari kubva kuSouth Africa. Zimfest, I'm asking you please, chimbo respect to vanhu. It's not about money, but it's about us. Our people, they are being killed in South Africa and everything. I'm very disappointed. But vanhu ndoda kutenda vanhu veZimbabwe Econet yabvisa magona Econet, but ene zvinda kushandisa Net1. Net1 is the best ever in Zimbabwe. I've never seen land rinopfura riri Net1. Net1 iri pamberi inobata. Ndatombopotsa ndatombofunga kuti pamwe inobata kana nekuno kwandiri kuUK kakunobata. Isati yasvika manje. Ichauya rimwe gore kambani ino. Saka chandinoda kutaura ndechekuti vanhu zviri kuitika zvese izvi. Thank you so much. Vari kumira nevanhu vari kukwanisana more blessing munetsi vanati Sisimeli. Vanhu vakawanda vari kushaya. Vamwe vacho handikwanisi kutotaura mazita ndikutokanganwa kuti ndianani. Even ana comrade kandishanda vaona zvokuti hanzi ndoezano PF handaona mwaita kuti hanzi azotaure nezvi. But kana ataura mapoints atora mapoints ka. Atidi zvokubva tapinda nemoyo mupolitics kuti hanzi ndozvazotaura nemunhu PF. Kana atora mapoints atora mapoints. Fadzai mahero atora mapoints. Kandishaya ataura mapoints. Kana munhu atora mapoints atora mapoints. Ini mazana ndinapata handina kuti hanzi ndiri kwana handina kana musangano wangu andodhiri wangu. Indotowirana nawo vese. Ndikadowirana ndikada kuwirana kwana Fadzai ndini. Ndikada kuwirana neZanu PF ndini. Hazvina nebasa izvo tinongotaura nyaya. Pamwe tisingatosapoti Africa namapata acho ya. Saka choda kutaura ndechokudai soka kuti vanhu kana manzwa zvandataura anonzwa anzwa. Politics aside, isusu ngatite zvokuti vanhu vabatsirikane munyika yeZimbabwe. Maartist imi ndindochema nemi kuzoti maproducer pana ambotaura maproducer mwangu maproducer nenzara zimura tese ngoti zimura tese nana gift amuri zimura pakadai hamusi kutaura munozongoda vanhu kuvashandisa. Hai mukwana emhani imi.